Basi tamudare chakamire nyari pamberi penyu yakambopinda mudare menyu musi wa 21 November gore rapera, yaunzwa naishe Mutwira achidaidza kuti Ruvinga itai uyu asina kuuya kudare musi wacho. Nyaya yaishe Mutwira yanga iri yekuti itai anoshora utungamiri nekutukirira usabhuku, ushe nehumambo pamakoni. Court judgment yakati munda ngaudzoke kuna mambo musure anga asungisa ishe. Ndinoda mombe 1 ndotaura wakaita ishe nyaya yemunda. Dare renyu kasa judgment itai haana kuuya akudziwi mutungamiri uye kushora dare. Anobvisa mombe 1 kusungisa ishe, mombe 1 kushungurudza mambo, mombe 2 kuna mbudzi 2 kuna sabo, mombe 1 yeexecution, mbudzi 3 kushora dare nekusauya dare kwakaita. So zvazvo zvakachare, but anyway right, saurai ishe mukomana uyu akandiendesa kudare ramajistrate achiti iye ndiri kuenda paumba pake ndichindomushungurudza. Aiti iye ndinoenda paumba pake usiku, haarari ndekunga inini ndichienda ndichimunokera paumba pake. Achitaura sokudaro ndakashama kuti ndaamuroi here anoenda achindonokera mukomana uyu paumba pake. Ndo matauriro akaita kuna magistrate achiti iye rwepiri wanhu ava maneighbors angu handisiri ishe wake, nditori muneighbor kwaari. Saka achinditi ndiri muneighbor ndakanetsekazve papfungwa dzangu kuti anonditi muneighbor, ari kunditi muneighbor iwo mambo makoni wakagadza ini ishe Mutwira wochiti inini ndiri muneighbor kwaari. Iye ari mwana ari mudunhu mangu, iye ari mwana ari munzvimbo yamambo makoni. Zviri kurevei handira zvandakataura. Anoti iye ndiri kumunyoresa masamoni, ndiri kumupinza matare nguva dzese ndichimubhadharisa matare. Saka ini ndakakuna magistrate zvaari kutaura magistrate akadzotsa nyaya kwandiri. Ndikati nyaya taurwa nemwana kana achitaura chokwadi ngaataure nyaya yake pachena kuti paumba pake akandiona rini. Magistrate akadzokera kwaari akabvunza kuti iwewe Mutwira wakamuona nguva izvouta kuti hausi kurarama uchinokerwa ndiye paumba pako? Akapindura akati handina kumbomuona. Magistrate akadzokera futi nyatsotaura chokwadi kuti wakamuona nguva dzipi, nguva dzekutaura dzeusiku iwewe? Kandi pakati peusiku chahandira ndomuzwa dhora nokuti kanzi zvakatariswa pawana painani. Zvikanzi handina kuona munhu. Zvikanzi saka zita raMutwira waritora kopini. Zvikanzi ndinofungidzira kuti ndiye. Magistrate vadzimudza musoro. Zvikanzi zvautaura nyaya yekuti Mutwira ari kupinza matare, tipe evidence because ishe haatongi dare risina samoni, ishe haatongi dare risina judgment. Tipe mapepa acho avakatongwa nawo. Zvikanzi mapepa handina, haana kuburitsa. Zvikanzi tikakuti uye nawo unouya nawo here? Zvikanzi handinogona kuuya nawo. Mapepa aya kusvikira nyaya yakapera hakuna pepa rakauya, nyaya ichigara. Inini mumwoyo mangu ndaona kuti mwana uyu zviri kumbofamba sei? Zvabva zvagadzisa chimiro chemunzvimbo kwandakagara, wasvibisa zita rangu. Ndakadzokera kuna mambo wangu chichiti regai ndipinze nyaya kuna mambo, kuti ndiyo nyaya yandasangana nayo nemwana uyu kunzvimbo kwandakagara. Mambo ondibatsira kuti nyaya iyi pandiri kumutadzira kana chondakamuitira, kana ndiri muroi kumba kwake ndiri kumugumhira kumba kwake, nekuti wakusvika nekutuka nehumambo, mambo makoni nezviri kutaurwa pamusoro pake zvakawanda zvaari kutaura mudunhu. Saka ndati regai ndidzose kuna Changamire, wangandibatsira kuti angabatsirika akaita sei. Ndio zvakaita kuti azotumirwe samoni rekunzi auye padare pacho haana kutonga, kuti mutauro wake ari kumusha unoti handitongi dare ramambo makoni. izvo zviri kutaurwa itai
ndiri kunzwa changamire chiendera umberi nokupindura kwangu. Chekutanga tinoda kuti wandipo umbowo undaitaura kuti handitongwa mumwe kashangamire akangoda pamapepa azanje ari kutaurwa naishe Mutwira ndakazizwa pozini yacho kana ukaburitsa ndo zvaari kutaura ishe Mutwira ndo zvaakataura dzimatazopoza takati ngatipe umbowo ndo zvakazoshandwa nazvo kupi kukoti zvitaurwa naishe Mutwira ndicho chokwadi chacho. Ngabudise mapepa zako enga akanyora kuti kudii zvataura muneighbor haana tombotaurispekta kuti ndishe ipa kumubvunza ishe Mutwira ndishe wako here kana kuti neighbor yako zviri munyoro wake iye wakatoisa oath kusaina pamberi pakomishina of oath kuti handimuziva uyu, he is my neighbor from the same village. Unoti ndishe wako here kana kuti haasiri ishe? Pamusoro ichangamire. Aiwa, ndishe wako here kuti haasi. Vati zvirunzi wakanyora pama-affidavit kuti haasiri ishe ndinepo ichokwadi. Tiri kupokana nazvo. Handina chokwadi chandiri kuoneka. Hapana chawakanyora? Kuti hanzi haasiri ishe wangu, kuti haasiri sabhuku wangu. Kunyepera. Or neighbor from the same village. Ndiyosina kwahilaita kuti ndishe wangu ari kundishumidza pakada ndiye ndimwe wangu. Wese sabhuku naishe wakanyora my neighbors from the same village. Umbowo wacho uripo. Zvakanaka. Ndichidzoka pamashure. Inini ndakapiwa munda wangu muna 2007 tikanetsana nasekuru Mutwira nakumwawo tikayamuna ikatongwa munhu zvikanzi hakuzviiti handiti makambo ibva yapera nyaya takagara tese 2012 ndoko takanetsana ibva yapera 2025 ini ndakaenda kuna Nyamoa. Ndichita Nyamoa ndakumbirawo kurima munda wangu ndakapiwa uri apa uku. Kuti makapiwa munda muna 2010 mapiwa nani? Ndakapiwa muna 2007 nani? Ndakapiwa na Samuel Mutwira na Norbert Chikungu, ishe Chikungu. Tikatouya nawo muno mudari muno tapiwa munda iwowo. Saka apo ndauda kurima gore rapera ndakaenda kune wawakedzani wangu iwawo ndakanda otema munda wangu ndiite sei ndirime zvandaine munda handizivi nezvawo ndi mukoma wacho. Ndakapiwa nani? Ini ndoziva wangu ndakapiwa nababa wangu. Ndakaiwa ndati ndikuzivise sevanhu vapachi padhuze. Andaenda kotema munda wangu. Sekuru sabhuku Mutwira anowa mukoma wawo aibva andimisa ndiri kwaMutare zvanzi mira kutema munda. Andamira kutema munda. Ndamira kutema munda waibva wauya zvanzi no mhuri yacho Nyamoa waibva yauya. Awa sekuru Mutwira vauya nemakurukota avo. Awa ishe Mutwira hawana kuuya. Hatina kutomboonana. Wauya zvaiti zvakamira sei? Nyaya ibva yaenzaniswa. Zvakadai. Zvanzi aiwa iwe Nyamoa munda wako wauri watorerwa ndiani? Ndeupi? Zvanzi aiwa uyaya kunitemera apa. Zvanzi munda wako zvanzi ai wakaupiwa nani? Zvanzi ndakaupiwa namai wenyu. Zvanzi aiwa tipe umbowo. Akashaya umbowo. Zvanzi taringa ndirambe ndotema munda wangu. Wabva ndatema hangu. Ndatema ndapedza. Ibva ndazoona pepa riri kuuya. Zvanzi taringa mira panzvimbo yawatema. Kumira sei kuenda kurima ndakati wero. Ndabva ipapo ndobva ndauya kunongwarisa. Ndakwarisa ndikati no ndikanditorerwa naNyamoa peace order ndinoda kuzokudini
taura navo. Andauya ndichitora ndichigadzisa mapepa angu zvikanzi aiwa nyaya yacho yakambofamba sei. Nyaya zvikanzi ndikati ndatsanangura mafambiro yakadai zvikanzi aiwa saka ukatora Nyamowa iye kana Nyamowa ari kupiwa naMutyira. Aiwa ungofanira kuisa Mutyira wacho naNyamowa. Andaita saizvozvo. Tibva tabva ipapo andaenda kukoti. Taenda kukoti andabvunzwa bhozi tisati tauya tisandaya kutora mapepa. Ndiri kumba kwangu ini. Pana vanhu vakasvika kumba kwangu wakanditi gogo ndikati pindai ndikati handiwa nani zvikanzi weti titaurirane ndikati titaurirane kuti ndimumborwa nani nguva ino. Andaubuda ndikati aiwa imimi chingotaurai kuti ndini ndikini tobuda todi kutaura. Wakaramba kutaura. Ndagara ndikati zvakuitika izvi. Wana Nyamowa awa wakambondipotsa nedemo. Tikazoendesa tiri koti. Ndikati zvakuiti zvawana Nyamowa arotanga nyaya yawo wakamboita. Nekuti mukadzi wacho akambomusa kuti wakanga cha 2015. Ndio pandakazopika ndio ndogadzise chipisoni. Ndio pakazobvunzwa kuti zvakambofamba sei. Ndio pakazoinisikiza wana second. Asi Nyamowa ndiwe ndakatarisana naye ndakamutsa nenyaya yemuda wawo. Tadaro zvikanzi ndipo ndabvunzwa kwa majors. Kuiwewe wanhu wewe unokira usiku une wakaona here. Ndikati handina. Mavoice ndikati mavoice andinawo ndakadini ndakaziva. Zvikanzi ndiwe rapo. Ndikati kwete. Ndakabvawo. Zvikanzi ndiwe rapo. Ndikati kwete. Ndakabvawo. Zvikanzi ndiye royo. Ndikati kwete. Ndakadini ndakaona. Zvikanzi aiona ka awandishe wako awandisabuku wako handi munogara mu-same village saka tifanira nokupa episode ibva yabuda saka payakabuda ndipo ndakava ndapiwa samanisi rekusungwa futi iko ava ndatambidzwa samanisi ndasungwa ikoko ibva yatongwa ibva yadzipinda musi wa6 musi wa6 ainotongwa ibva yazvipinda musi wa10 ibva yatongwa ibva yapera iva ndaenda angukumba saka ndakazotoshamisika kunzwa kuti iwewe wakanga utuka wamutyira kuti zvakati ukazoti zvakati ukazoti ishe mambo makona asi mambo wangu tokuti asi mambo wangu sei kwechitupa changu chokuti makona ndiri munyika ipi kweni ndakati ndiri munyika ipi ndikati ore awa vari kutaura kubva ngawachipo umbowo wacho wekuti ndakati mambo makona isi nyika si mambo wangu ini ndiri chizvarwa chemamakona wariwo mambo wangu munzvimbo ndakagara ndozoti asi mambo wangu chirudzii kwanzi wakutongwa kwamutasa inhandizvizi zvese zvotoka saka idzanyaya dzakutondishamisawo kuti nyaya dzakutotanga kutonyika kuti hanzi ndakati zvakati ndakati mapepa endakanyoresa ndinawo endakanyoresa ese ndinawo pane mapepa ese ndakatanga kuti 1 kusvika apere mapepa ese ndinawo ende umbo hwamai waiti tiri kutumwa mufoni mangu futi ndinawo waitaura mubva manzwa kuti pane here wandakati wamutyira hasi ishe wangu kana kuti ndakazotenda kotora foni ndofunga watori chifo chekunge watotaurawo more than 45 minutes ndaka izvi zvakuda humbo reka nditore foni ndirekodi kuitira mangwana auzizvibiti saka ndo zvandinazvo ini zvataura navamutyira handimbozvizivi kuti ndakazvitaura ndiri kupi kana vaine pawakazvitaura pawakazvirekodha pona ndiri ungobudisa pawakazvirekodha patakataura tiri nekuti 2025 wese takazongonana patakaenda kukoti nenobva namuwaona kubva January achitanga kusvika November saka takazotaura natiri kupi Ndaitorwa nemurume inyaya yekuti maybe kuverenga anenge asingagoni zvaakanyoresa achinyoresa ari kunyana kwekuchimaposa akati awa ma-village mates angu Mutyira Lazarus i-village mate Mutyira Raphael i-village mate akati iye anoda kuona matsamba ako ekuti uri ishe nematsamba ako iwo sabhuke kuti uri sabhuku kuti tibvutsikane kuti uri sabhuku kana kuti uri ishe urisa matsamba ako iviri izvozvo ndokuva ndati mapepa ese ndakatanga kufamba nawo kuti 1 kuti nawo kana paine pandakati Lazaro hasi ishe wangu pobva pangoonekwa kana paine pandakati nhingi asi nhingi wangu pobva pangoonekwa handizvo nekuti ndikangotaura ndo zvaakanyora here
Tuone hapo. haitoapingiwe round paper la kupindura chini. asi kupindura wakanga wakusatizo kuitsapepa wakakusatizo ndio risipindi ndio risasitaramunga Ipapa handisi kuramba kuti chitari ndakanyoresa ririko ndiro Tore kutanga episode ndakangopindura mapepa 2 chete handina mamwe mapepa ndakapindura. All right. I think unoenda motogara zvakanaka. Hapana ane nyimbo unoti kubatirira sekutaura kwazvakaita iye achitaura kuti dzakangozwanwa achitaura ndokuti ndishe mupira ngeiwe wakazoenda uchiti ndishe mupira Wakanzi iwewe chii chaitika ndezvidaro ndikati ai inini ndinetsana naNyamuwa asi Nyamuwa ari kuti inini ari kupiwa pressure nasekuru Mtwira ndosaka manzi pandambotaura kuti maudhio awo wana mai wacho ndinawo pawaitaura zvawaida wachindituka wachitase ndichitoti muri kundirowerei saka ndakakuti aiwa reka ndizvitori kuitira umbowo kana ndanzi umbowo ndokuburitsa uri pachena kuti unooneka munda wakamira sei ndounenezambo akaita munda wekutangamira takapinda naye omaradarazereti ndakatoya naye panapa achiti akamupa gadheni akafungira munda utori munda weakafungira ri gadheni asi afungira riri gadheni racherera akabva atevhera achibva atotorapo arikubvata munda asi kuri munda kudaro kiseya akatora achenge akaita ndikumana izvo akaita kutora munda achiatubvunza zvezvezvo atoripo akati handina kupa munda ndakamupa gadheni saka gadheni iyai iye pane zveuzoti vanhu munopa vanhu paine miti munhu ogobora opedza apedza mamoya maanga kutora chii panzvimbo ipapo it becomes a problem zvakare ipapapo zvakusina kudaro takamira saka isisu ndokubva tachi aibva achitemerwa munda wake naishe dzikire ndo wakati wakatorarira pedu narobert varwararira pedu achibva atemerwa munda wake iye aramba kubva pamunda wedu wacho ndobva akaenda kutemerwa munda ndobva tati isisi zvaaramba kuti achibvapa isisi chirege atichitore wacho saka isisu tatora wacho kutora kuti nyaya ipere iye akabva atenda kopenda rwendo kuti munda watu wanga wakakura ndokubva atakotora munda wanga wakasopiwa vananyamuwa ndovabva atera kuti ngokuti wakanga wari wana kutera dhanda kuti kutera munda wananyamuwa kwakutema kubvasa nerusosa kubvara nerwendo saka uku kwamakanotora uku ahako iye takabva tamusiya pagadheni apa ndopaeri yake yakanga atema eri yanga atema ngachitora apa imi ndobva mandotora uku
iye kwakuchipfuura saka izvi akuchipfuurira kuenda kunzvimbo yani vati iyo hatiitongi nekuti vanhu vanokwaa kuita makomplainesi ndoana nyamuwa isusu hatiitongi unless vana nyamuwa vaine complain but iyo nenhau yekuti muri kutukana muri kukumana ndoona kuti hapana chiumboo hwekuti tingakondiitee nhau yemunda makasoverana kuti imuri kuku iye ari kuku but nhau yekuti ari kungopinda kwana nyamuwa inenge yakuda vana nyamuwa kuti vadii dismiss. Okay, and that's what